kutsamira mumaoko ake, chikomborero runyararo, kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kunotapira kufamba nzira, kutsamira mumaoko ake, iyo nzira yapenya zuva nezuva, kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu, chinyi ndinotya kutizira, kutsamira mumaoko ake, ngerunyararo tenzi wapedyo, kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu, chinyi ndinotya kutizira, kutsamira mumaoko ake, ngerunyararo tenzi wapedyo, kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu. Ndinokunangisa nekuzodawira muponesi, chinzwa indonamata, mubvise zvitema, omundira
sezomoto tsvene kana kune dima kana ndatabudzwa mundibate imabongadzinge pukuta masodzi musandibvumire ndirasike musandibvumire ndirasike. Is my name written there? Tenzi andinangise fumate pasipo ninochema kupinda mudanga kumsoro utambare umambo wenyu kudenga mundi uzemponesi kutinda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa. Ikamala milipali wikamala milipali wikamala mi oh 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 wikamala milipaliwe wikamala milipaliwe wikamala milipaliwe wikamala milipali wikamala milipali wikamala mi oh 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 ikamala milipaliwe wikamala mi wikamala milipaliwe hey hey umuzi okhanyayo ozindlu zimhlophe unabangcwele bodwa abangubo zinhle ngeke kwangenalutho olungcolisa zikhonisi ngelosi eziulindayo kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa. Tangisa Jesu hana chitema upenyu wake iwo wapiweni
indozoziva upenyu wese upenyu wangu iwe wechitema ona wafu kwanewa kekuchena tema zvatama zvakatuka weya yaunotya okufukidzwa nemwi Jesu ndosunungurwa nemutemo ndofukidzwa neupenyu wake ndozoziva upenyu wese upenyu wangu iwe Baba wedu vari kudenga muzita raJesu, tinoda kuuya pamberi penyu kukutendai nemukana wamatipa. Tiri kuverengwa pawapenyu nekuda kwerudo rwenyu. Tinonamata kuisa programu yatinayo mumadekwana ekuvira kwezuva ranhasi. Imi ndimi mutungamiriri, imi ndimi mubatsiri. Sutsai vana venyu, muvape chingwa chakaibva chinobva pamuri, kuti vanonzwa vagone kubatsirwa, vanonzwa vachinjwe pamuraramiro wakaipa vachienda pamuraramiro wakanaka. Kana muchinge mashanda nekushandisana nevana venyu, muvasuke muvachengete semudziyo inoyera, kuti pamuchavagadzika Baba vangu mugovaturunura muchivashandisa zveneimwe nguva. Tonamatira vakakomberedza nharaunda ino nevanoshanda vachiopareta iyi mushini, muvadzivirire kuzvakaipa nezvirwere maflu zvese, kuti basa renyu rifambe richienderera mberi. Ndinonamata muzita raJesu, amen. upenyu wese upenyu wangu iwe wechitema wafu kwanewa wake uchena. Ndinokukwazisai hama dzinodiwa munyasha dzaishe wedu Jesu Kristu, tichitenda Mwari nemikana yaanotipa zvikuru sei kuti timutsvake achawanikwa, kudana kwaari achiri pedyo, kusiya zvose zvakaipa totevera Jesu muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, taakuvhura matsamba enyu manyoro matsvene anofanira kutiisa kuponeswa. Taurai nesu Mwari, mutidzidzise uchenjeri mukati makavanda. Mudzimu unoera asaita mwenzi, asagomera kutishandisa, asatishandise sekufara kwemwoyo wenyu. Kana basa rapera toenda kumusha. NdiJesu Kristu tenzi wedu, amen. Nhasi uno case study yedu tineiwana mubhuku raJona, Jonah 1 verse 1 kusvikira 3. Bhaibheri rinoti iro: zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Jona mwanakomana waAmitai richiti, simuka uende kuNinevha, guta iro guru, undodanidzira kwariri nokuda kwezvakaipa zvavo zvauya pamberi pangu. Asi Jona akasimuka akatizira Tashishi kubva pamberi paJehovha, akadzika Jopa, akawana chikepe chaenda kuTashishi, akabhadhara mari yake ndokudzika pasi nokuenda Tashishi kuti abve pamberi paJehovha. Mwari ngaakudze kuverenga kweshoko rake. Tinosangana nemurume anonzi Jonah. Jonah anotumwa naMwari zviri pachena, enda kuNinevha, guta iro guru kwazvo, nekuda kwezvakaipa zvaro, undoriparidzira vhangeri. Asi Jonah akaramba. Kana tichitarisa mubhuku raJona, vanhu vaMwari, tinoona pfungwa yaMwari huru sei pamusoro pevhangeri.
tinoona kuti number 1, the type of evangelism in the book of Jonah is an instant one. Vhangeri mukati mebhuku raJona rinofanira kuitika chiripo ripocho. Munofanira kuona zvakare vanhu vaMwari kuti shoko rekuti now, zvino shoko raJehovha rakauya kuna Jonah, now differentiates time. Shoko rokuti now rinopatsanisa nguva, haisiri past tense, haisiri future tense, but now is the present tense. Zvino shoko raJehovha rakauya. Kana Jehovha achikutuma, anokutuma now, zvino. Saka chimwe chinhu chikuru chatinofanira kuona ndechekuti mukati mebhuku raJona, Mwari achituma vanhu, anovatuma. Why? Because the type of evangelism in the book of Jonah is a mega one, aimed at a mega city because of mega wickedness. Mwari ari kutuma vanhu, ari kutuma Jonah nekuda kwekuti vhangeri yake ihuru kwazvo, iri kutuma kuguta guru, nekuda nokuda kwezvivi zvikuru zvavazovo nezakwatira mukati menzvimbo yeNinevhe. Chimwe chinhu chatinofanira kuona vanhu vaMwari, asi Jonah akaona kuipa kweNinevhe, akaona kuipa kweNinevhe ndiMwari. Kana Mwari achikutuma kuti enda neshoko, ndiye amema nzvimbo yake, akaona vanhu vake, akaziva zvavanotaira. Kana watumwa, tumika munhu waMwari. Mwari wekudenga atibatsire. Saka Mwari ari kuona kuipa kweNinevhe, ari kuona kuipa kweguta, ari kuona kuipa kwavanhu. Anotiregerai nditume muprofita wangu, anoita basa randamutuma. Usazoti neunyompe, handikwanisi basa. Ita basa raanokupa, farira basa rake. Mwari ngaakudzwe nekuda kwevhangeri. Teererai vana vaMwari. Akaona kuipa kwaJona, ndakutaurirai kuipa kweNinevhe, asi Jonah. Asi ndiani? NdiMwari. Mwari ndiye anoona zvivi zviri kuitika mumaguta, zviri kuitika kuNairobi, zviri kuitika Joburg, zviri kuitika muHarare, zviri kuitika pese pese. Mwari anoona zvinhu zvese zvichiita sokuti zvakanaka, mabhizinesi achiflorisha, dzimba dziri kuvakwa, vanhu vachiroorana nekuroorwa, michato ichiitwa, vanodhindindiraisa vachidhindindiraisa, vanodzidza vachidzidza, maplans ekuimprove upenyu hwavanhu ari laid down, mavision nemastrategies anoera aripo. Mwari haavoni saizvozvo. Teererai vanhu vaMwari, chii chakaonekwa naMwari? Mwari akaona kuti vanhu vaimumukira, vanhu veNinevhe vanga vachimukira Mwari, vanhu veNinevhe vaiexploita vanhu vari disadvantaged, vanhu veNinevhe vari very brutal and cruel, vanhu veNinevhe vainamata zvimwari zvisiri Mwari, vanhu vemuNinevhe vaithrive in prostitution and debauchery, vanhu vemuNinevhe vanga vakazara kunyangwe neuroyi chaihwo. Haisiri here situation mukati memaguta edu kuti uipi kuri kuridza muridzo, uipi kuri kuwanda mukati memaguta? Benga roti, mwanasikana wangu, mwanakomana wangu, ndienderewo. Chimwe chatinofanira kuona ndechekuti great wickedness attracted God's love. Hallelujah. Nyasha dzaMwari dzakaonekwa muuipi uzhinji. Nyasha dzaMwari dzakaonekwa nekuda kwevanhu vaMwari. Pfungwa dzaMwari hadzisiri dzedu. Kana uchicheka, vanhu vaNoa vazadza mukombe wezvivi zvake.
zvavo Mwari akamedza hasha dzake for 120 years. Grace period yakapiwa kuvanhu vanowa. Kana uchicheka uchiona kuti iko vanhu venguva yeSodoma neGomora vakapiwa 1 night kuti vaite rectify, vagadzirise. But each time, each event, God sends a messenger with a staying warning. Mwari anotuma mtumwa aine maridzo yakananga. Tarirai vanhu vaMwari. Mwari akaattractwa nezvivi zveNinevhe. Ndiye akaattractwa nezvivi zveSodoma, akaattractwa nezvivi zvemurove. Why? Where sin abound, grace much more abound. Kana chivi chavazovovo nezakwatira, nyasha dzinowandisisa. Saka upenyu hwatapiwa naMwari ndehwekuti tione nyasha dzake dzakawandisisa. Timbewo rudo rwake kunesu. Wandiburitsa matope, wandimisa padombo, nhasi wandipa rwiyo mumwoyo rwekukudza. Haleluya! Nyasha dzaMwari dzinodawo kuti vatadzi vaponeswe. Nyasha dzaMwari dzinoteverera nevanhu nguruve. Nyasha dzaMwari dzinoda nemunhu anosema Mwari. Mwari atibatsire. So kana uchidzidza mukati mebhuku raJona uchaona kuti mutambi mukuru wenyai ndiMwari. Haleluya! Vona Mwari kudarika kuona Jonah. Vona Mwari kudarika kuona mhepo. Vona Mwari kudarika fish. Vona Mwari kudarika mvuri wako. Mwari wekudenga atibetsere tigone kuona Mwari. Kana vanhu vakatanga kukuona iwewe sechionerero, unofanira kuchema uri pakati pebiravira nearitari. Because center of attraction should never be a human being but God and him alone. Mwari wekudenga atibetsere tione Mwari. Mubhuku raJona rine mavhesi anokwana 48. But mumavhesi 48 vanhu vaMwari uchaona kuti 39 times dzinotaura pamusoro paMwari. 39 verses dzinotaura pamusoro paMwari. Unotadza seiko kuona Mwari? Vanhu vazhinji kana vatumwa havagoni kuona avatuma kuti ndiye akabata upenyu hwavo mukati mamaoko ake. Kana watuma munhu waMwari, vona Mwari hama. Vona Mwari. Farira Mwari. Farira kutumwa kwawaitwa. Uone iri a privilege and honor kuti denga rakufarira, rakutumawo. Vazhinji vaingada kuita basa iri, asi denga rakavatendera kuti varare. Vazhinji vairichiva basa iri, asi Mwari haana kutuma ivavo. Atuma iwe neni mugeneration ino kuti tiite zvinomufadza, tiite zvaanoda. Kana zvadaro rake zita richakudzwa nokusingaperi. Vona Mwari nhasi, mangwana nokusingaperi. Chiko chakaitwa natenzi. Mwari wakatuma Jonah kuti aende kuNinevhe. Mwari atuma Jonah kuti aende kuNinevhe. Jonah akaramba, kunyatsoramba zviri direct. Hahusi utsvene kuti Mwari ati itai ichi woti handidi. Ndo inonzi rebellion kumukira Mwari. Jonah ane mari yekubhadhara kuenda kuTashishi, but haana mari yekufinansa vhangeri kuti aende Ninevhe. Jonah akabudisa mari yake achienda kwaisadiwa naMwari. Hama dzangu dzinodiwa,
zvingani zvatapedzera maresources edu kuzvinhu zvisingaponesi, zvingani zvatapedzera mari dzedu kuzvinhu zvisingaendese ezulwini. Mwari dai matibetserawo kuti tagona kufinansa basa iri, kuti taripedza achachingamidza, tichafara nekuunza misumbu. So Jonah abhadhara mari yake, akaburukira Jopa, kwakuburukira muchikepe chaenda Tashish, kwakudzika pasi pechikepe kwakundorara. Ipapo kwakurara, denga rakamusiya achifamba achienda. Mupostori Paul anototi we live, we move, we have our being in God. But denga rakasiya Jonah achiita hake zvaida kunge Mwari asipo. Mwari akamuregera, achibudisa chikwama chake achibhadhara kuenda Tashish instead yokuti aende kuNineveh. Teererai vana vaMwari, Jonah upenyu hwaJonah ndewekudzika. Teerera munhu waMwari, kana wabva pamberi paMwari haukwiri asi unodzika. Jonah akadzika Jopa, Jonah akadzika muchikepe, Jonah akaenda pasi pechikepe. Sin has one way, the downward trend. Bvunzari padhuze newe, uti uri kukwira here kana kuti uri kudzika? Vakaropafadzwawo vanoimba nemuimbi wekwedu, ndiri kukwira munzira yekudenga misi yose, ndichinamata dai mandimisa pakakwirira. Handidi zvangu kugara apo pane kupokana, asi chandinoshuva kugara kumusoro. Hanzi Mwari akamira akaregera chikepe chichifambiswa chiri kuenda kuTashish. Iye atuma munhu Nineveh. Chii chakazoitwa? Bhaibheri rinoisa pachena. Mwari aona kuti Jonah haasi kuteerera, Jonah aita zvaanoda. Mwari akatumira mhepo inopenga. Mwari ndokutuma mhepo iri unusual yakabatana nehasha dzaMwari kuti idhambise mupengo Jonah. Vanhu vemuchikepe vakatya zvikuru, vakachema umwe neumwe kuna Mwari wake, asi hapana chakabatsira. Vadaro vanhu vaMwari vakaona Jonah akarara. Master wechikepe anoona Jonah ari pasi pasi akarara. Wararireiko zvakadaro nemutende? Apo kunze kuri kuvhuvhuta. Sei wopedza kubata zvakadaro? Iko kuri kuvhuvhuta zvakadai nekuda kwechitema, uipi hwakomba zvakadai. Ihope rudzidza warara munhu waMwari, iwo watumwa wakurara. Mwari batsirai sangano renyu. Hanzi muridzi wechikepe akati, naiwe muvati, how dare that you sleep at such a crucial hour? Warara seiko naiwe muvati? Itarira zita roa kupiwa mukati menharaunda, nai murari. Mwari dai matibatsira, taregera kupiwa mazita anoindirana nekukoma pabasa renyu. Muka udane kuna Mwari wako, zvimwe angakunzwawo. Iwe unonzi hani? Basa rako nderei? Unoendepi? Jonah kwakutaura ini ndiri muHebheru wavaHebheru, ndinotya Mwari wekudenga akasika denga nenyika. Zvaunotya Mwari wakasika denga nenyika, uri kuenda here kwaakutuma? Zvaunotya Mwari akasika denga nenyika, uri kuita here sekukutuma kwaita? Iwe vanhu vanosara kuvhunduka vhunurwa, kuvhunduka mufananidzo kunamata Mwari, asi simba usisina. Saka vanhu ava hanzi vakatya zvikuru, vakati toitei newe, nekuti vakaziva kuti Jonah ndiye muridzi wenyaya. Nemhosva yekuti pavakakasta malots
vakataura kuti Muparanzvongo ndiwo murari uyu. Vanhu vakaidza nepavanogona napo kuti vabudise zvaikosha, mavaluable goods anga ari muchikepe, vachikandira pasi. Jonah hana hanya, akarara. Tererai vanhu vaMwari, kuburikidza namakristu ashaya hanya paanotumwa naMwari, a lot of valuables have been lost in the seas of life. Tererai vanhu vaMwari, kune zvinhu zvizhinji zvaparadzwa mukati merwendo rwoupenyu nekuda kwevakatumwa naMwari, vanoramba vakarara. Jonah is a liability. Hama dzangu dzinodiwa mukati meupenyu. Are you an asset of the church, or you are a liability to the church? Kuna vamwe vanhu vanouya service after service, vanongodya service after service, vanonwa service after service, vanofidwa, but after afidwa haana production. Haaendewo kunoparidzira vamwe, haaendewo kunopupura rudo rwaJesu. Liabilities in the church of God. Mwari dai matibatsirawo. Ever since wakabhabhatidzwa, how often are you going? Shoko richitendai naizvozvo munovaparidzira ivhangeri. Anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. We have more of liabilities in our church members than assets. Can God count on you, though he doesn't depend on you? Mwari angakuverengera kuti iwewe unotumikayo. Jonah anzi akazoti, ndikandirei mumvura, ndikandirei. Nai Jonah, unoda kukandirwa iwe? Wambouya naniko? Zvawakuda kukandirwa mumvura iwe? Ndiani ambokuisa muchikepe? Wabva uchipushwa sebhara here? Inga wauya wega one? Why usingazvikandiri iwe woga? Tererai vana vaMwari. Jonah is suicidal. This is the predicament of the church. Vazhinji pakuti vashande vagowana character perfection, vazhinji kuti vashande vagowana kupupura Jesu neuchapupu unyuwani, vazhinji kuti vashande vagowana chimiro chinogashirika naJesu, vanoti ndikandirei munyanza yeupenyu, ndingashanda fangu. How dare Jonah, kuti unoramba kunoparidzira vanhu vanomufananidzo waMwari. Ndevako here vanhu ava? Mwari betserai vana venyu. Hauna kusvika here pasvikwa nemukomi uyu zvakadaro zvekuti hauoni nyasha dzaMwari? Hanzi mhepo yakaramba ichivhuvhuta, vakati hai Mwari, isu hatina mhosva pamusoro peropa romurume uyu, hatina kumutsvaka, ndiye auya ega. Tinzwirei tsitsi, isu toda upenyu isu. Dene Jonah ari munhu akati iye, chindiendesai kuNinevhe. Aiendeswa nechikepe ichi unosvika Ninevhe. But Jonah was too cruel, zvakadaro zvekuti he wanted to die than to preach the word of God. Yeti vana mupostori Paul vanoti, ina handine nyadzi pamusoro pevhangeri yaKristu, isimba rekuponesa chose anotenda, kubva kumujudha kusvikira kumugirikiwo, kuna Romans 1:16. Tererai vana vaMwari. Saka vakamubata, vakamukandira mukati memvura, vamukandira mukati memvura. Shoko raMwari pana Jonah 1:17. Zvino Jehovha Mwari anga agadzira hove huru kwazvo kuti imedze Jonah. Jonah akava mudumbu rehove mazuva 3 neusiku 3. Mwari ngaakudze vhangeri. Tererai vana vaMwari. Mwari nokutaura nehove. Enda unodhambisa mupengo wemurume uyo asingateereri kana atumwa. Hove inoteerera Mwari. Hapana ndinzwa. Mhepo inoteerera Mwari.
hove inoteerera Mwari, asi munhu akasikwa nemufananidzo waMwari haagoni kuteerera Mwari. Mwari dai matidetserawo, hanzi achingokandwa hove ikamuti kachu, aifunga kuti achadonhera pabasement yesi, asi hazvina kudaro, akawira mumuromo mehove. Kana uchiziva mepu yako zvakanaka, aifanira kuenda uku kuSiria, asi angananga Tashishi. Hove yakaudzwa naMwari, nespidi yaunokwanisa, endesa mupengo uyu aende kubasa. Hove ikati ndateerera. Maifanira kuziva vanhu vaMwari kuti ihove yakafa inopushwa nemvura iri kuyerera. Hapana ndinzwa apa. Hove mhenyu haibetserwi nokuyerera kwemvura murwizi. Hove mhenyu kana ichichaira inopesana nemvura. Saka mvura pairi kuyerera ichienda uku kuTashishi, hove iri kucheka mvura yakananga Syria, Mediterranean Sea, yozopinda murwizi isiti Euphrates, kuti inorutsira munhu kuSiria. Teererai vanhu vaMwari, hove yakanzi usamudigesta, asi enda naye chete. Kwakuenda naJona. Jonah ari mudumbu rehove anonzi akanamata. Mwari dai mukandibatsira, achinzwa kupisa kwematumbu ehove akanamata. Vamwe vanhu vanoda kunamata Mwari nekuti situation yavapinda mukati mayo yakuvarwadza. Vamwe vanhu vanonamata Mwari when they are facing danger. Ukazoerenga pachapter 2 pavhesi 7 inoti, when my soul fainted within me, I remembered the Lord, and my prayer came in unto thee, unto thine holy temple. Haikona kuzanamata wamukati medumbu rehove. Saka Jonah akanamata muri muhove. Anosati, they that observe lying vanities forsake their own mercy. Kana uchiteerera kunyepa nekuipa kwako, unokanganisa tsitsi dzinofanira kuwira kwauri. Akati, ini Mwari ndichakunamatai, kana mangondiitira nyasha ndichaita basa renyu. Verse 10 ya chapter 2, and the Lord spake unto the fish, and it vomited out Jonah upon the dry land. Hallelujah. Hove ndokubva yamurutsira pakaoma, sekutaurwa kwazvaitwa nekukumbirwa nekukomandwa kwayaitwa naMwari. Chapter 3 verse 1, shoko raJehovha rakauya zvakare kuna Jonah rechipiri rikati, simuka uende kuNinevha, guta guru iro undoriparidzira yes nekukutuma kwandakaita. Mwari anogara akadaro zuro nanhasi nokusingaperi. Kana akutuma kasika kumpindura, ndiri pano nditumei. Enda Jonah, enda. Handizivi hangu vanhu vaMwari kuti Jonah akaona nguva yekugeza here. Asi akaenda akandoparidza vhangeri rakanga riri raw, vhangeri rakanga risina nyasha. Imwe vanhu veNinevha, mapuwa mazuva 40 days have been given thee, unless you repent you are all going to perish. Jonah akafamba, hanzi zvaida 3 days kuti upedze Ninevha. Ndiri kumuona ari kufamba kuti zvimubve, ari kutaura shoko raJona rakasvika kuna mambo weNinevha, kukanzwa mapuwa 40 days, rufu ruri munzira. Hanzi mambo weNinevha akadedza makurukota ake, akadedza vanokosha vese,
akati, imi vanhu veNinive, ndiani asingazivi kuti isu tose tiri vatadzi? Kukanzi diko tiri vatadzi. Kukanzi ndiani anoziva tikasiya zvakaipa zvedu tikachema kuna Mwari wokudenga? Mwari anogona kutinzwira tsitsi. Saka ndinoda kutara chirevo. Munhu wese haafaniri kudya. Munhu wese anofanira kufuka masaga. Munhu wese nemombe hadzifaniri kuenda, zvipfuwo hazvifaniri kuenda kunochera uswa. Munhu wese nezvipfuwo ngatitsanye pamberi paMwari. Bhaibheri rinotiro, and God relented. Mwari akazvidemba, akati nekuzvidemba kwaita Ninivhe handichavaurayi. Nokuzvidemba kwaita Ninivhe ndakuwapa upenyu utsva. Nekuzvidemba nekutendeuka kwaita Ninivhe, vava vana vangu, teerera munhu waMwari. Jonah apedza akaenda kumhenderekedzo dzeguta, hanzi nokuvaka musasa wake, achingoti panopera 40 days ndichacelebrata kufa kwevandaparidzira. Nhai muparidzi, sei uchifarira kufa kwevanhu vawaparidzira? Icho chinangwa chaMwari chiri chekuti vanhu kana vaparidzirwa vabve kurufu vavuye kuupenyu usingaperi. Mwari betserai. Jonah ari ukoko. Pane chinhu chandoda kuti muone vanhu vaMwari. God has a problem with his prophet much more than he has a problem with Nineveh. Nineveh is ready to repent, but Jonah is an unrepentant preacher. Mwari tibetserei. Mwari haana dambudziko here nesangano kudarika vanhu vari kutumwa kuti vandoparidzirwa. Mwari ane dambudziko navanhu vagodza muchechi, vasingatumiki, vasingafariri basa raMwari, vasingariiti nemazvo, vanhu vasingatendeki, people who are keen to live in sin though they purport to love God. Mwari batsirai. Batsirai Mwari. Batsirai Mwari. Saka hanzi Jonah akagara aripo. Mwari akatuma zuva kuti ripise. Mhepo ikabva nekwa ikapisa kwazvo. Shasha ikayaura nokupiswa, because Mwari ari kuda kudzidzisa benzi rake. Hanzi usiku umwe chete Mwari akasika muti ukakura. Hallelujah. With God all things are possible. Mwari ndokusika muti ndokubva wakura. Muti wakura vanhu vaMwari usiku uhwohwo. Mangwana makuseni Jonah anoti, ndazviwanira mumvuri wangu, ndazviwanira mumvuri wangu, ndazviwanira mumvuri wangu. Nhai Jonah, uri kufarira mumvuri kudarika vanhu sei? Saka zuva rakateera Jonah ainjoya mumvuri wake. Mwari anotuma gonye usiku. Iwe gonye, tenzi, ndienderewo pamuti uyo uri kunakirwa naJonah uyo. Ndiri kunzwa ishe wangu. Enda unotamba netaproot. Tamba netaproot. Tamba netaproot. Tamba netaproot. Kukanzi pakanaka. Ndobva vanotamba netaproot. Gonye ratamba netaproot. Usiku uhwohwo mangwana kwakapisa, mhepo ikarova, muti kwakuoma. Maiwe, muti pawakaoma, Jonah akatsamwa vanhu vaMwari. Jonah akatsamwa. Saka Mwari kwakugadzira platform yokuti andobatsirana nemupengo wake muprofita. Nhai Jonah, God meets Jonah. Nhai Jonah, wakatsamwa iko. Imimi mandituma kunopisa, ndaiziva kuti mune mwoyo wakanaka, uye hamuurayi vanhimi, mune mwoyo munyoro, munononoka kutsamwa. Saka ndakaramba ndikati handiende kwamandituma, ndikandoenda zvangu Tashishi. Zvino ike zvino pamusoro pazvo mandikuvadzira mumvuri wangu, mandiomesera mumvuri wangu. Hazvina kunaka zvamuri kuita. Ndiurayei zvenyu Mwari, ndiurayei zvenyu.
munhu ane zvivi anotaurisa. Usataurisa pamberi paMwari, unazvidzorawo ziva mashoko. Denga rinobvunza Jonah, nai Jonah, Henry ndaimubvunza mubvunzo, nai Jonah wakabva nemuti Tashishi here? Wakabva nemuti here mudumbu rehove? Mwari anoti, nai Jonah, hauna hanya nevana vadiki vari muNinevhe 120,000 vasingagoni kutarisa kurudyi kana kuruboshwe. Hauna tsitsi nawo here? Kana usina tsitsi nevana, hauna tsitsi here nezvipfuyo zvakatsanyiswawo hazvo? Chipfuyo chakakuitadzirei chekuNinevhe? Why are you so merciless even unto animals? Hauna kana hanya nemhuka? Jonah waifanira kupinduka. Jonah, nyaya iyi sangano dzvene raMwari haiperi kuti yapera, inopera iri open-ended. Waifanira kuva netsitsi nevana vadiki, waifanira kuva netsitsi kunyangwe nemhuka. Chemerana vatadzi nokuvaudza kuti Jesu ane mutsa kuvaponesa. Mwari atibetsere munguva ino yokupedzisira. Usakoma, usaita saJona. Ita basa raanokupa, farira basa rake, usazoti neunyompe. Handikwanisi basa. Jonah is a problem. Why? He wants God to understand him. Yet vanhu vazhinji ndo pavanofira, vanoda kunzwisiswa naMwari pachinhambo chekunzwisisa Mwari. Kutya Jehovha ndokuvamba kwauchenjeri. Mwari atibetseri. Never dare you seek to be understood by God, but seek to understand him and his ways. Mwari atibatsire vanhu vaMwari. Jonah anotsamwira mumvuri kudarika vanhu. Kuna vanhu vavakuda mimvuri yavo kudarika vanhu. Kuna vanhu vavakuda mabasa avo kudarika kuponeswa kwavanhu. Kuna vanhu vanoda industry dzavo kudarika kuponeswa kwavanhu. Mwari atibetsere. Zvakatipa hatifaniri kuzvinamata. Zvakatipa tinofanira kuzviisa kuchechi, kuzviisa mubasa rake. Hama yangu inodiwa, kana waramba uchiita nharo dzako idzi dzaunadzo idzi, Mwari akwenyeri vanhu musoro. Mwari achatuma a storm, a raging storm. Mwari akakutumira mhepo, chero Tashishi kwaida kuenda unodzoka nekukasika. Mwari achakutumira mhepo dzoupenyu. Kuna vamwe vanototarisa vachitenda kuti shuwa mhepo dzoupenyu dzakauya, nyasha dzakazondiwana kuti ndirambe ndiri mupenyu. Kana wapukunyuka pamhepo, Mwari anokutumira a great fish yombokumedza kuti ukanzwa temperature dzemufish pamwe ungapinduka iwe. Mwari batsirai sangano renyu. Tisamirira kupindutswa nefish, asi tiite ratinokwanisa nguva shoma tenda kumusha. Kana usina kupinduka pahove, Mwari has a third plan. He will send even the weakest animal, a worm. Nai iwe psychologist, wadzidziswa negonyere. Nai imi teacher, modzidziswa negonyere. Mr. Accountant, how dare that you want God to send a worm to teach you about your own salvation? Mwari tibetsereiwo. Mhepo yakaterera, fish yakaterera, gonye rakaterera. Munhu ndiye asingatereri Mwari. Unoterera here munhu waMwari? Unoterera here munhu waMwari? Unoterera here munhu waMwari? Mwari wekudenga, tibatsireiwo titerere. Kana matituma tisakoma. Zvaunofanira kuziva zvinhu zvina chete. Munhu waMwari, number one, rather than running away from God, trust him with your past, present and future.
saying no to God leads to disaster. Responding positively brings new understanding of God and his purpose in this world. Terera munhu wamwari, kurambira Mwari, kutiza Mwari akukuitiri zvakanaka. Vimba naye neranezuro, neranhasi, neramangwana. Kana ukarambira Mwari, wa-apply disaster muupenyu hwako nemuupenyu hwemhuri yako. Ukaresponda zvakanaka, zvinokupa kuti uve ne-better perception about God. Number 2, never limit your focus to your own people only. God wants his people to proclaim his love in words and actions to the whole world. He wants us to be his missionaries wherever we are and wherever he sends us. Rather than Mwari anoda munhu wose, anoda vanamusemwa nanamutendhesamwa nanamukuru wambwa nanachihoro. Mwari anoda nanamhofu. Mwari anoda munhu wese. Usazvilimita kuvanhu vekwako chete. Kana ukadaro missionary. But today we have more mercenaries than missionaries. Mwari tinzwirei tsitsi, tiitire rudo, tiende pasi rose, tiparidze evhangeri guma kusvika. Number 3, repentance is important. God doesn't honor shame or pretense. It's not enough to share the privileges of Christianity. We must ask God to forgive us and remove all our sins. Refusal to repent is as good as laughing our own sins. Mwari vanhu vaMwari anoda kuti tipinduke tiite basa iri. Kana rapera tinoenda kumusha. Anoda kuti tikorane naye mubasa rakanaka zvakadai. Tinofanira kukumbira Mwari uregerero. Kuregera, kusatendeuka, zvinoreva kuti tichiri kuda zvivi zvedu. Mwari dzivisai zvakadaro. Point number 4, God loves each one of us even when we fail him, but he loves other people, including those not of our group, background, race, or denomination. When we accept his love, we must also learn to accept those he loves. We will find it easier to love others when we love God. Mwari anoda vanhu vose. Kana tichitenda kuti takadiwa naMwari, kana tichitenda kuti Mwari akatiitira zvikuru, tinofanira kumuda. Kana tada Mwari, ngatidei navanhu vakasika nemufananidzo wavo. Why vhangeri iri kunetsa kuendesa? It is because vamwe vanhu vanofunga kuti vakwana. Mwari anoda vanhu vose zvisinei denomination. Mwari anoda munhu wose zvisinei background. Mwari anoda munhu wose zvisinei zvaari. Kana uchida Mwari, uchada nevanodiwa naMwari. Uinda kunovaudza, taura rudo rwaJesu, uti wakandifira. Hama dzangu dzinodiwa, usaita saJona mubasa iri. Ngatiite ratinokwanisa, nguva shoma toenda kumusha. Usamirira kudzidziswa nestorm, kumirira kudzidziswa nefish, kumirira kuti imba yaunogara itange yadonha, wopichirwa tende wozoziva kuti kudenga kuna Mwari. Tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa wose ngaaise nzira yake, nemunhu usangarira mamindangariro yake ngaadzokere kuna Jehovha. Mwari achamunzwira ngoni. Be thou obedient. When God gives you an assignment, when God gives you a mandate, kindly be thou obedient. Terera munhu waMwari, terera munhu waMwari. Nyaya Jonah tizuta akazopinduka here kana kuti? But God has a problem with you much more than he has a problem with those that have not yet accepted Christ as their personal savior. Can you pay heed to the word of God and be a messenger of righteousness? One who proclaims the truth.
but with love. Mwari atibetsere, unonamata uchiti Mwari handidi kuvaneshavira Jonah, handidi kuvaneshavira Jonah. Kana mataura ndoda kutora danho ndigoimba nemuimbo wekwedu, tinofara kubatira tenzi, tinobvuma kumubatira basa iro raanotipa, tinoita nekutendeka, toenda mberi tiine rufaro. Mwari akudze kuverengwa kweshoko rake, ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda nekuti zvakanyorwa kare, zvakanyorerwa isu kuti dzidze kuda kwenyu zvikuru. Tasvikirwa nenguva yekuguma, tibetsereiwo Mwari kuti pamatituma tifarire kutumwa nemwe. Tibetsereiwo Mwari kuti renyu basa tiriite nekutendeka. Musatitendera Mwari kuti titange tamirira storm, nekuti storm ikaita rage in our lives pamwe hazvitimiriri zvakanaka. Musatitenderawo Mwari kuti tidzidziswe here nefish. Musatitenderawo Mwari kuti educated as we are tigodzidziswa here nehwemu. Mwari dzivisai zvakadaro. Zvinhu zvose zvinokuteererai, asi munhu aita sei kudare? Dzivisai mabasa eri maMwari. Tifarire zvamunofarira, tiseme zvamunosema. Ugova mufaro wedu kuita basa renyu. Kana rapera toenda kumusha muzita raJesu ari tenzi wedu, amen. Zvara mangwanani mbeu dzozemutsa, zvara masikati nemumanheru, mira kupupura nguva yekucheka, tichafara nekuunza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tose tichafara nekuunza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tose tichafara nekuunza misumbu. Chara mukucheka, chara pane fute, usatye makore, basa ra Jesu, basa richapera, minda ichachepa, tichafara neku, unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku, unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku, unza misumbu. Enda nekuchema, chara kuna tenzi, kana nekushaya, kufadza kwedu, kuti taripedza, achachingamiza, tichafara neku, unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, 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 tichafara neku, unza misumbu. Apo basa rapera, ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa. Ndichamziva mponesi apo achazouya, iye anondigashira kumusha. Ndichamziva apo ndichazomira naye, ndichamziva nematadzi mumaoko ake. Tichazofara kwazvo kuona usu wake, nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu
ndaziramusha kumsoro. Nichamziwa apo ndichazomira naye. Nichamziwa nematadzi mumaoko ake. Ndinotondera avo vadikani vakafa, kuti nerufu tapatsana navo. Apo Jesu ouya navo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Nichamziwa apo ndichazomira naye. Nichamziwa nematadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowi neurombo. Ndichaimba neweserioro rekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Nichamziwa apo ndichazomira naye. Nichamziwa nematadzi mumaoko ake. Nichamziwa apo ndichazomira naye. Nichamziwa nematadzi mumaoko ake. Namirira Jesu kunechengamedza kumusha wake wekudenga. Nguo chena nemaremba nechiremba, wakayenda kukatirira. Ndamirira iwe Jesu ndakumirira. Ndinoda kufa Mordekayo newana wamwari wedu. Nekoyemba apote chafamba werupone nezorora Jesu. Yesu akadzidza kunyika yakanakati chichazorora kumusha wa Jesu kudenga. Ndakumirira ini Jesu ndakumirira.
tichapinda kana taponeswa. Jesu ndiye mwenyewe huyo musha, hakuna usiku kana urombo. Moyo yedu ili kunangisira kupindayo musha usinga chemberi. Jesu ndiye mwenyewe huyo musha, hakuna usiku kana urombo. Moyo yedu ili kunangisira kupindayo musha usinga chemberi. Ama yangu zinazofata sei, tiwewene nitazoponeswa. Mazambara ingarama anokosha, tichapinda kana taponeswa. Jesu ndiye mwenyewe huyo musha, hakuna usiku